And you don't need to have 1,000 or million subscribers. Zinodiwa. Yes, kuti we monetize by YouTube, unoda think about 1,000 subscribers, near about 4,000 watch hours. Those are unoda. But still uchida zvinhu izvozvo ukwanisa kuti utotanga kumonetize YouTube page rako usati wambosvika ikoko. Not kuti ukubhadharwa neAdSense yeYouTube, no. Uchibhadharwa nevanhu venyama vari kunze. My name is Israel. The reason why I'm making this video kungoti tionesane kuti tingaita mari sei paYouTube mugore rino ra2026. So ndauya pano kungoti ndingokusipisa. I know kuti vakawanda vanogona vane maonero akasiyana maringe nesocial media, but ndati tionesane pamwe zvinogona kukubatsirawo iwewe. Unogona wanga uchifunga uri kure uchiti rega nditange, uchiti rega ndirege nditange kana ndoita sei. Saka ino message kai ngaive inokubatsira kuti utange. Reason yacho yandiri kuitira izvi inini ndanga ndiri pasocial media kwenguva yakareba for a long time, ndichingoripo hangu ndichingopostawo here there nemhuri yangu, ndichingotumira zvandenda ngoposta zvandenda ngofunga kupostawo panguva iyoyo. But think gore rapfuura iri takazoonesana nemudzimai wangu tikawira ndikati baby, because like munyika muchechi mufamily chiita tichingoita zvekuti mumwe muchingobatsirana muchingotaura muchiita counseling nevamwe, because ndiri married for more than 18 years now nemudzimai wandinaye, tine vana vedu vatatu. So tadaro tikati baby, ko tikangotanga kuitawo kana kapodcast kedu. So zvisineiwo ndobva tangoshinga, ndobva tatanga kutoita kapodcast, ende pamatangira yakatoita zvaingotori fani because taitongoita like izvo zvekuti nevana vangu tichitaudzana chiti no, vachiti aiwa dhedhi hamungambozviiti, aiwa dhedhi hamungazvigoni, chiti no tinozviita, vachiti aiwa dhedhi aiwa kana hamungambozviiti, then ndobva tazviita. So zvisineiwo after taita iyoyo shoot yedu yekutanga yepodcast, takatanga zvichingori zvimaclip zvataita tiri mumota, tiri panze, tiri chii, tichingoita tiri mumba, tichingoona feedback yatakatanga kuwana kuvadikani, kushamwari, even nevamwe vanhu tisingazivi, pamessage chaiva vachitumigwa mainbox and everything. Maita basa zvamukutaura zvekutibatsira, maita basa zvamukutaura zvakakosha, zvamataura apa zvinhu zvatachichoita go through right now nemudzimai wangu kana nemurume wangu. Ndotatona kuti zvazviri zvinhu zvekuti tatone information yatinayo takagara kumba but tisiri kuiunza kunze uku, asi kutone vanhu vaitoda kubatsirwawo neinformation iyoyo. So sei ndiri kutaura nyaya iyi? Ndiri kutaura nyaya iyi kuti iwewe panze ipapo, iwewe kwauri ikoko, iwewe munyika mauri imomo, kubasa kwauri ikoko, kana kuti business rawo kurana iroro, unogona kutanga kutogadzira content ipapo. Ende chandoda kukutaurira ndechekuti content yauchagadzira ipapo pacho pauri papo right now inogona kubatsira umwe munhu wausingafungiri kuti anga achabatsirika necontent iyoyo. Bo zvinoitika ndezvekuti zvauri kutoita uri kwauri izvozvo, kune mumwe munhu ari kune imwe mhiri kwenyika kana kuti kune imwe other corner yeworld ari kutoda kungozivawo that thing chauri kutoziva ichocho chaunacho iwe, chekuti unogona kumudzidzisa. Ndogona kutaura unoziva tichikura kumba ndakakurira kugokwe, kumusha kwangu pagokwe senda. Tichikura ipapo kwakune vanhu vaiita madesign, even unoziva zvekuwelda zvekupisira zvezvo. Aita akakugadzira design kana yegedhe, ingave design yewindow frame, ingave design yechii chimwe chaangagadzira nemetal, pasina kana mameasurements ari kushandisa, kungoshandisa mind yake nemusoro wake nekutotanga kutodesigna chinhu. Nanhasi vari kuvanhu vakadaro varimo munzvimbo dzakasiyana siyana. So ndangokusimbisa kuti iwewe wakadaro uchiita necontent iyoyo yaunayo iyoyo, unogona kutotanga kungoti pauri kudesigna chinhu ichocho, pauri kugadzira chinhu ichocho, wototanga kutozviposta paYouTube, wototanga kutozviposta paFacebook, wototanga kutozviposta kwakasiyana siyana. Uchaona kuti kunotone vanhu vakawanda vachabatsirikana kuburikidza necontent iyoyo. Kunotone vanhu vakawanda vachabatsirikana kuburikidza nekuona kuti ichi chinhu chinogadzirika so, ichi chinhu chakaita so, ichi chinhu chakanaka ndochida ichi. Then pamusoro pezvozvo uchaona kuti unogona kutotanga kutoattracta makastoma pabusiness rako iroro. Uri kumhiri kugokwe, unoona vanhu vari kukufonera vari kuUK, ndiitumirewo gedhe ramandaona muchigadzira, ndoda kuti munditumire kumusha wangu kumasvingo. Maroti aiwa, iwe business rako rauri kuita iroro haugoni here kuita kuti
uye kuno undidzidzisirewo vashandi vangu, wotoenda ikoko kunoita training, wotovachaja kuenda ikoko. Geti rako rotenga umasvingo, uye achaonekwa nanext door wake umasvingo, uye next door wake obva atanga kutoti iwo geti ndakarigadzirwa nemunhu ari kugokwe ari paFacebook apa, wototanga kutumira wototanga kushanda. Bo zvandakaona vazhinji vanofunga kuti kuita mari paFacebook inyaya yekuti unenge une mafollowers mangani, inyaya yekuti une malikes mangani, inyaya yekuti uri kubhadhagwa iwewo naYouTube kana naFacebook kana kuti naTikTok. Handizodhivana nevamwe vacho, handivazivi. But chandoda kuti uzive nhasi kuti ubhadhagwe neYouTube nesocial media hazvinei nekuti une mafollowers mangani. Unoziva here kuti kune vanhu vanogona vane mafollowers kana 10 chaiwo kana 100 followers, but pa 100 followers ipapo pane vanhu 3 vakaona content yemunhu iyeye, vakafara necontent iyoyo vari 3 ivavo. Ndobva vaifarira vakatanga kumufonera vakamutsvaga munhu iyeye kuti ari kupi, uya kuno utiitire zvakati. Pa 100 chete vaombaona. So iwe usadetseka kuti aiwa ndiri paYouTube hapana achaona kana kuti handina mafollowers kana kuti siyana nazvo, hazvina kana nebasa rose. Vanhu 5 chete vakakuona pacontent yauchagadzira iwewe, iri maringe nebusiness rako, iri maringe nezvaunoita, iri maringe nezvauri kushuvira kuudza vanhu. Vanhu ivavo ndo vachaita kuti the world yose ikuzive. Vanhu ivavo ndo vachaita kuti zvose zvauri kuita izvozvo zviinde kwauri kuda kuti zviende iwewe. So ndoda ngokusimbisa kuti usave worried kuti handina mafollowers akawanda kuti vanhu ndivanini vachandifollowa. No, hazvitomborinei nemasubscribers. Yes, zvakakosha kuti uve nemasubscriber akawanda, zvakakosha kuti uitewo monetize, because unenge wakuita kudya kwese. Wakudya paYouTube, wodla futi ku physical business rako. So uri kwese, unenge uchingoita kwese uchiita kwese. So zvinhu zvakakosha izvo zvokuti munhu unge une platform yako yekuti uri kuita showcase to the world zvauri kuita mubusiness rako, zvauri kuita kubasa kwako. And yes, muzive kuti handisi kureva kuti kakubasa kwako ikoko wotanga kuita uri pafoni uchifamba hazvibvumidzwi kune mamwe mabasa. But ndikureva kuti kana riri basa, maybe pamwe ibasa rako raunozviitira remaoko, ibasa rako rawakagadzira wega, ibasa rako rawakatanga wega iwewe usadunga munhu, unogona kutoshandisa that information iyoyo yauri kudzidza, yauri kuita pabasa pako, kutanga kutumira kuvanhu vakasiyana siyana, ende zvigotowashandurawo muupenyu hwavo. Ndotokutaurira kuti idini chimwe chinhu chaufanira kuziva futi ndechekuti maybe uri kuti haina ndira business, maybe handina chandoita chekuti vanhu vanoda, aiwa utonacho. Pamwe uri kudzidzisa alright pane chimwe chikoro, kana ingave preschool kana ingave creche, kana maybe kana kuti wakadzidza unounderstanda mathematics kana unounderstanda history kudarika zvinoita vamwe vanhu vose. Unogona kushandisa iyoyo chaunounderstanda ichocho ukatobatsira vanhu. Ndinonakigwa pane umwe content creator ari kuZimbabwe anonzi Nijo kana kuti the slick pastor. Unoziva pane content yaari kugadzira mazuva ano iri maringe nehistory. So unoziva pandakangoiona, so I'm now hooked to that content, because inondireminder history lessons dzataita kudhara, and anozvitsanangura ine way yekuti zvinotongokunakidza kunzwa zvaari kutaura ipapo zviri maringe nehistory. So iwewe unogona uchori wakadzidza zvana Oliver Twist, wakaita literature, wakadzidza kuti zvinotsanganikwa sei, kana kuti ukaona statement rimwe richibuda so riri kurevei, unogona kushandisa izvozvo secontent ugotanga kutobatsira umwe munhu akatobatsirika, wotoswera kuti munhu atobatsirika kwa. So zvinhu zvinogona kukushandira upenyu hwako zvinhu zvidiki diki, and pauri kutoita zvauri kuita izvozvo zviri kuricha kwakasiyana siyana, zviri kuenda kwakasiyana siyana, zviri kuenda kwakasiyana siyana. And yes, kana uchikwanisa kuti uite content yako iri yechirungu zvinokubatsira futi, because hausisiri limited kuvanhu vanotaura chishona sezvandiri kuita izvinhasi. Unogona kuita kumwe, unoita content yakasiyana siyana, like ino podcast yandiri kutaura, kana mukakwanisa kuenda kunoiona inonzi Real Life Conversations with Israel Sundawo.
mukakwanisa enda ikoko tinongotaura nechirungu chete because takati no toda kubatsira vanhu vakasiyana siyana vari kunzvimbo dzakasiyana siyana ende ndizviri kuitika right now. But iri vlog rangu ranangofunga kuti ndidi ndingotaurawo nevanhu ndichivabatsirawo maringe nesocial media ende maringe nemaonero andinongoita upenyu. Ende chakanakira zvinhu zvose zveupenyu, it's all about my opinions. Umwe nomwe ane opinion yake, umwe nomwe ane yake, umwe nomwe ane yake, dzakasiyana. But tose togona kusanganisa maopinions edu tikatobuda nechimwe chinhu chakatonaka chinogona kutobatsira vanhu vakasiyana siyana. So ndangoti nhasi because chimwe chinhu chavafanira kuziva futi even kubva kumashamwari, even vanhu vasingazivi, even vanhu vanoziva ene vanhu vakasiyana siyana, paunotanga kuita zvecontent izvi kune vachatoya kwauri kuti waita seko hauna kuti wachembera here. Ini ndaa 40 years. Kuna vakatowanda aitoti aiwa mani wakada wakazvita kudhara mani iwewo izi uri kuitei dei wakaita uri kuitei chii chauri kuita. But ndakangozviudza ndikati no pa 40 years ipapo that's the right time for me to start because I feel like I have something chandadzidzawo muupenyu for the past 40 years chandogona kubatsira umwe munhu akabatsirika akadochinja upenyu hwake nacho. So ndozvandingokuudza kuti iwewe pauri papo chinhu chauri kuita ichocho, kubasa kwauri kuita ikoko, anything chauri kuita, maybe zvakasiyana siyana zvauri kuita izvozvo, waane experience pazvinhu izvozvo. And the experience iyoyo inogona iri something chekuti chinogona kubatsira the next person, chigona chiri something chinogona kubatsira umwe munhu wauchasangana naye. So I'm just telling you kuti zvinhu zvekuti unogona kuzviona sezvinhu zvakangochipa chipa but zvinhu zvakakosha zvinogona kuti zvikubatsire kana kubatsira umwe munhu wausingambotozivi ari kwaari uko otoona content yako ototi zvinhu izvi maybe pamwe unoziva maherbs for example wakagara nasekuru wako kana nambuya wako wakaudzidzisa kuti ukatora uyu mushonga muti wakati ukanatora namashizha awo ukanosanganisa nemuti wakati zvinogona kubatsira. Zvisiri zvekuti ubebe uri kuita zvemishonga kana zvichi, no just maherbs, ukangoti mapirisi atongomwa angori maherbs. But that information iyoyo ukatanga ngotaura nevanhu uchivaudza uchiisawo disclaimer kuti aiwa handisi kuti chirega uenda kuchipatara kana kuti handisi kuti itai zvemushonga uyu wandakupai, but kana uchida munhu shandisa. Kune vanhu vakawanda vakakura achishandisa mushonga wakadero but havazivi kuti unowanikwa kupi, havazivi kuti unouwana sei and everything. So ingori example yandapa zvangu yemushonga but kune zvinhu zvakawanda zvaunogona kuita semunhu zvikatoshandura the next person upenyu hwake. So unofanira kuziva kuti even like ndachitaura kuti umonetize paYouTube zvinhu zvakasiyana siyana zvaunogona kuita. So apa ndatotaura kuti unogona kumonetize nemafollowers which is something good, and unogona kumonetize futi nevanhu vari outside isiri YouTube but vanhu vari kukuona from outside. They can start looking for you, they can start paying and subscribing to your videos and subscribing to everything that you are actually doing. Then wotoona zvinhu zvatoshandura upenyu hwako, wotoona watori pane imwe level. So zvinhu zvokuti zvakakosha izvozvo kuti uzviite. Chimwe chinhu chakakosha ndechekuti vanhu vainditi handina kamera, ndoda kamera kuti nditange. But chausingazivi manje kuti utange social media hazvinei nekuti une kamera yakaita sei kana kuti chii. Ukatarisa mavidhio mazhinji anotoonekwa nemamillions of views paYouTube chaipo. Autongoenda unotarisa mavidhio akaonekwa zvakanyanya stereki. Mazhinji acho mavidhio iwayo haasimbori mavidhio akanyatsoiswa negood quality, haasi mavidhio akatorwa nebest cameras. Ingori vidhio yekuti munhu akangoita nefoni yake so ari kwaari ndobva angoona chinhu chakamunakidza ndobva ataura kana kuti akaita chinhu ichocho ndobva atumira pasocial media. That video will go actually very viral, yotoenda kwakawanda kwausingafungiri iwewe. Reason why is because iwewe zvinhu zvauri kuita izvozvo pane munhu atongozvida zvakadaro because vanhu izvino ukatarisa social media izvezvi gore rino ratiri muna 2026 social media yazara neAI content. Ndaiona kune imwe nziyo yaitinakidza, I think inotonakidzana nhasi, inonzi paYouTube. Ndatevera nziyo iyoyo, ndakaita find out nziyo iyoyo iyo yacho iri kundinakidza yaita kuti ndizoziva original song AI version yenziyo iyoyo. Nziyo iyoyo original yacho yakagadzirwa kare
neumwewo muimbi iyezvino kwabva kwagadzirwa imwe nziyo ne-AI yakunakidza kudarika yakagadzirwa kare. Kune mavhidhiyo vamwe vachitaura nevoice risiri ravo, vamwe vachitaura nechi. So there's a lot of things that are actually happening on social media zve-AI nezvinhu zvisiri authentic, zviri zvinhu zvekuti zviri kukecha vanhu but hazvisi authentic. So zvandakazoona manje zvekuti vanhu vazhinji vakubva manje that mentality yekuda kuona zvinhu zvisiri authentic, vakutsvaga content yekuti iri authentic, zvokuti ukatoona content yakagadzirwa ne-AI munhu achatonakigwi nayo because anoziva kuti AI is capable of doing anything. But chiri more entertaining ndezvekunyatsokuona real people, real things being done nevanhu chaivo vanorarama. So vanhu vakusiya even YouTube pachayo yakutoenda ichitarisa mavhidhiyo iwaya atinoposta paYouTube, ikangoona kuti vhidhiyo yako ine hu-AI hwakawandisa mukati mayo yakutoibvisa paYouTube. Notova kutumira no content yako iyi hatiidi, iri repetitive and stuff, wotobviswa. Reason why? Because uri kungoramba uchiita zvinhu zvichishandisa AI. Haufani kuramba uchishandisa AI. Munhu shandisa iwewe sedunga munhu. Wotoita zvinhu zvako just like that. Uchitoita zvinhu zvako zvakarongeka. You'll be surprised wotoona kutone vamwe vanhu vakawanda vanokuda wakadaro. Ende tiri pakudiwa ipapo kune vakawanda vachatokuti uri kuitira izvozvo zvandachichataura kuti vanotanga kutokuti aiwa siya izvo mhano wakura wachembera. But chandoda kukuzivisa nhasi ndechekuti ziva kuti upenyu ndehwako, zvaunoita neupenyu ndezvako, as long as usingaite zvinhu zvinyadzi kana kutukirira vanhu kana kudii. Even vamwe vakada kuti utukirira zviri kwauri but ndingokuyambira kuti siyana nekutukana nevanhu, but zvauri kuita izvozvo just do for you. Do it for yourself and do it for that person who is out there who's going to learn from everything that you are going to say. So dzingave hama dzako kana dzikasakusapota, unoona watsanangura kuti nei wafunga kuita zvauri kuita zvecontent, nei wada kuzviita, then watsanangurira vamwe vanogona kunzwisisa, vamwe vanogona kusanzwisisa, zviri kwavari. Vakasanzwisisawo ndizvozvo, iwe unongokontinya neupenyu hwako. Asi vakanzwisisa ine kazhinji like sesu patakatanga zvedu zvekuita content nemudzimai wangu, taitozvivhunetsa kuti choti vamwe havazvinzwisisi, vamwe vanogona kuti koma kumboita sei, koma kudii, kozvii zvamatanga izvo. But funny enough, vazhinji hama dzedu dzinosapota, unotoona vanotoona, unotoona kuti ukataura neshamwa dzangu ndikasangana nadzo pamuchaura zvakati, totoseka totobva paya. So people vakaona kana uchiita zvinhu zvauri kuita zviri right izvozvo vanokusapota, wotosapota wotodii wotoenda. Ende zvandotokutaurirai kuti zvinhu zvekuti zvinoshandura upenyu hwako, maonero andakuita upenyu atosiyana, maverengero chavo neresearch dzandakuita dzatosiyana. Boza handichagoni kuti ndingoenda pamberi pevanhu ndotaura zvinhu ndisina kumbonge ndazvinzvera, ndisina kumbonge ndazvifunga, ndisina kumbe ndambonyatsoverengawo nezvazvo. So ndakutanga ndatomboita research ndisati ndaenda unotaura. Haino ivlog guys, chero kana ukawa zvandotaura zvisina musoro, ivlog ndokotaura chero pano. Saka ndechouya ndichitaura everyday, pane ndangowana mukana, nhasi ndiri off, ndotouya ndotongosasa. Tototaura, totoita nyaya. Kana munewo nyaya dzamoda nditaurewo nedzadzo, isai mucomment imomo. Totozikurukura. But nyaya huru yandauyira kuti taura nhasi ndeyekuti shamwari, uri kwauri koko uchichaira mota yako uchienda kubasa, uri kwauri koko uri kuita chichi, tsvaga kamera keusa padashboard apa. Uchitaura so uchifamba uchitaura uchitiudzawo nyaya dzako, uchitiratidza zviri kubuda uko zvauri kuonawo kwauri koko. Because ndokutaurira uchidriver gonyeti rako iroro, kune zvinhu zvizhinji zvauri kusangana nazvo paroad. Zvekuti ukatanga kutoshaya nesu zvatisati drive magonyeti, hatomboendi kunyika dzaunoenda uchidriver uchaira iwe. But iwe unoenda kose koko uchidzoka uchidi, unosangana nevanhu vakawanda, unosangana nezvakawanda and everything. Unogona kuuya ukataura experience yako iyoyo ikatobatsira umwe munhu. Pamwe ndotoda kutodriver gonyeti, but iwe kunitsanangura nekuona kuti zvinofamba sei, zvinonakidza sei, ndotosera unda kutoteera unda kutoenda kumagonyeti. Maybe uri kuma cruise ship. Paunenge wangoita off day yako uri mucruise imomo ukangonzi umbozora, utokotongotora guys muno mucruise ship monakidza munomo. Me muchiita so, totoziva. Asi ndambopinda mucruise ship ini. But ndoziva kuti zvinonakidza cruise ship. Totoziva kuzvionakidza. So ukauya ukataura shamwari, cruise ship tichiita so, kuna vanhu vakadai so, dzinoita mari yakati, chichichi, because dzimwe nguva ndega ndimbogona kungoenda pa page
remakambani emaCruise ship ndotanga kutotsvaga necruise ship wese seni ndobva kuZimbabwe hatombozvizvi zvemvura chitohlira kure. But iwe ukatanga kuuya neinformation iyoyo then ndoda kutoziva kuti kunomboitwa nezveko mucruise ship, then ndakutotanga kutoteera ndakutoenda ikoko and everything, then uchiposta paYouTube, uchiposta paFacebook, uchiposta paTikTok, uchigrowa community yako kudai, uchigrowa vanhu vanokusapota nechichichi. Uchatopedza pamwe kutofamba uchitenderera uchitsvaga vanhu uchipa vanhu maholiday uchididi watoshandira upenyu. But zvinhu zvawagara uchingoita as a normal day job rako, but zvakutochinja upenyu hwako. Vazhinji vanhu vandiri kuona even pasocial media nechika vachisangana nezvakawanda wanda, vazhinji vacho zvinhu zvokuti vari kungoita vasingafungidziri, then all of a sudden zvotovaisa pane imwe level. Ndogona kutaurirai pane mumwe musikana, so umwe anonzi ndakangambata anonzi ani mumwe musikana, so akagadzira imwe advert achingoti handiri kungogadzira kajingu for Dr. Pepper paTikTok apa. Dr. Pepper diririndi. Vanhu vanakigwa nekajingu kaikai. Vanhu vanakigwa nekajingu kusvika Dr. Pepper apindira akati no, kajingu akati akadaka. Kajingu ikako Dr. Pepper yakabva yakatora ndobva yatokaita main jingu yavo iri kutonetsa kutodarika mamwe majingu ose avakagadzira. Why? Because sisi vakangoona kuti ini ndirigona ndine chipo chemajingu. Kwakutanga kutogadzira majingu kwakuposta paTikTok, kwakutowanikwa nevanhu vanoita maTikTok, kwakutopiwa ma-millions of dollars because of that. Besides, chero kana vasina kupiwa mari handizivi, but vainzi vakapiwa mari, but chero vakasapiwa mari, but kwatone mamakambani atoona kuti sisi vane voice rinonaka pamajingu ava. Vachatanga vavinga, votanga kutovapa ma-option nema-opportunity ekuti vachitanga kutaura zviri maringe nejingu iroro. So zvinhu zvaunofanira kungoonawo munhu kuti zvinogona kubatsira sei muupenyu hwako. Yeah, content creation is a gold mine, guys. Content creation is a gold mine. And kana iri gold mine zvakafanana ndakambogara mukweko ndichiita goridhe. Gold iyoyo maigona kumbodai moshanda muiwana, boitawo futi pamwe apa moishaya. So iwe usanetseka kuti ndaita content iyi hazvisi kufaya sei, but chandogona kukudza kuti mugodhi wegori ukaramba wakashinga uri ipapo unoriwana chete goridhe, unoriwana chete, hapana kwaunoenda nako. Saka unoramba wakatsika ipapo woramba uchiriwana, woramba uchiritsvaga kusvika wariwana goridhe, then kana wariwana richashandura upenyu hwako. Ndokutaurira, focus on that experience. Andachikudza kuti zvinhu zvaunazvo zvaunoziva izvozvo muupenyu hwako, focus on that. Wotanga kungodzidzisa vanhu maringe neizvozvo, wotanga kudzidzisa vanhu maybe shoko raunogona kuparidza ine marevelation aunawo iwayo. Tora murevhu iwoyo wotanga kuita iwe murevhu iwoyo, uchirevha vanhu, uchipa vanhu tsananguro dziri maringe neshoko raMwari. Utoona vanhu vakutoteerera, because every day tinototeerera shoko raMwari, every day totoda motivation yekuhwa kuti Mwari ari kuti chii, because ndikaverenga ndega dzimwe nguva bhaibheri, dzimwe nguva handirinzwi nemunzira iyo yawanzwa nayo iwe, but pandoverenga ndozowa iwe uchitaura, ndobva ndatoona kuti maybe zvandawaunzwa ndanzwisisa, kana kuti maybe zvandanzwa zvisizvo ndofanira kuzvishandura zviinde kunzira iyi. So sedunga munhu, ziva kuti iwewo pachako ipapo utori content inogona kutobatsira umwe munhu. Iwewo pachako ipapo uri content, zvauri kuita izvozvo nemudzimai wako muchitamba, ukatarisa izvozvi pasocial media kune a lot of couples dziri kuita millions of followers, vatova mainfluencer vanenge vachiita zvakaita, but ukatarisa kuti vanenge vachimboita nezvei, they're just playing around nemudzimai wake, vachingotamba vachifara nemudzimai wake, vachidii. That on its own is content. Vanhu vanotoda kungoonawo vanhu vari kufara vachiita majokes vachidii. Vanhu, people want to just laugh one here and there. I can tell you, unozaka ndichikura kuchikoro ndanditone mabhururu angu ekuti izvezvi vanhu vaude vakatora makamera, chero right now vakatora makamera tosera tichiseka, because they will be making you laugh left, right and center. Tiri kuchikoro kutakagara unenge uchingoseketswa chete. Ticha akangobuda makafane kuseka, motokora kutodzidza muchingoseka netimu iroro randadzidza. Ndakadzidza neboys, I think primary boys kusekondary. Mimi muchingoseka chete unoshaura kuti content iyoyo yaibva pai mumusoro mawo. So that on its own, kungotanga kuunza content iyoyo uchingotaura nevanhu just in general, kumhuri kwako ikoko unoshaura kuti vanhu vachingoseka. Haurombozvifungo here kuti ndikasetsa vanhu papa pangu vekunze kwenyika vangakona kuseka we.
vanotoseka because as long as zvichisetsa zvinosetsa. Yes, kune kuseka kwekuti ndokosekawo nekuti zvataugara namunhu andoziva but kune kuseka chake utoona kuti vanhu vari kutonakirwa neni. Ndizvo zvandikotaura ka unonakidza vanhu vanonakirwa vofara motoenda kune rimwe level. So guys handichange ndichouya every day. Ivlog rangu randatanga nditotanga nhasi irori vlog roro raIsrael. Asati izvo zvisoita video ke handisati ndatovhura page racho. But pandikupedza kuita video iri ndakutonovhura page because ndangozvibvunza ndikati ko chinondikonesa kuita sei kamera ndinayo. Nganditaure kandikobatsira umwe munhu. Ende izvezvi ndatokubatsirawo ipapo. Unoona usati bvuma ndakubatsira ndakubatsira. Utoziva. Toziva ndatotaura ndakusimbisa because izvezvi wanga uripo uchizvibvunza kuti ndoita content kandorega. Ita. Hapana kana nokurambidza, hapana kana chaunobva. Ukadiwa ndizvo, ukasadiwa ndizvo. Ende ndokona kuudza futi kuti kune vakawanda vachataura even pasocial media ipapo anenge achikomenta zvinhu zvakadhakwa. Siyana nazvo, hazvina zvinokuchinja. Handizivi munhu wamwe wacho hatombondizive. Saka unozva chero vakandituka pasocial media, hapana chandobva. Tukwa nemunhu wandisingazivi zvinondibatsira chii? Yes, zvinogwadza kutukwa chituko unotochinzwa but kana chisina zvachinondishandura kana handisiya ndiri mupenyu. Handizivi nziyo yatoibva kana ndasiyiwa ndiri mupenyu. Wandigonera zvo. Ndomwari zvakatosikira kuti kana ndiri mupenyu ndofanira kuuya ndototaura zvandikutotaura izvo ndotobatsira umwe munhu. As long as ndiri mupenyu chete ka ndofana kutobatsira umwe munhu. So chakakosha upenyu. Unoziva like andachambotaura kuti even kana une kabusiness kako kudhara ndokukupa chete kuti ungoziva zvinhu maitiro azvo. Kare kuti uite advert, one advert yekuti maybe company inoita advert, zvaigarirwa mameeting nematare kuti paite one advert. Paitiwa pogarwa potsvagwa makambani akasiyana siyana voisa quotation. And I can tell you kubva kare koko anga ari thousands and thousands of dollars. Kuti ungozikama chete kuti vanogona kugadzira content yema-adverts. Iri like a media or an advertising. Kwaito nema-advertising agencies and everything. Nasariko. But kareko vaitongozikama kuti ndo vanongoita zvezvozvo ava. So it was very expensive kuti munhu aite advert yebasa rake kana kuti company yake kana eniche. It was very very expensive. Reason why? Because content yaiveko yanga iri zvazviri limited. Kwa kusina vanhu vakaita sana YouTuber vanogona kudi kubvumidza kuti ugadzire content yako. So ndikuedza ngokudza kuti gore rino 2026 zvichienda mberi, shandisa YouTube kuti uite content advertising, uite advertising marketing yebusiness rako for free. Usina kana chaunobhadhara. Like ndakudza kuti kare zvaidhura izvi. Kuti uinde pasocial media, wotanga kuparidza zvako, wotanga kuita advert yekuti unotengesa hembe. Ndinogadzira ndine nyama kubuchari kwangu yakadai so yakanaka. Advert iyo mama, that's why uzona business kare. Vavasingatomba advertise. Mototi asatambona advertise company. Zvaidhura saka vaingoshinga ngoshana nezviripo. But now it's very cheap. You can actually go on YouTube and make an advert that will reach out to, to millions and millions of people and give you millions of dollars in business. But wangoisa pafoni pako apa nefoni yako yawakatenga kare, data rako free wifi yawasangana nayo. Umizira una kana cost inoshamisira yawaita other than time yawaspenda senguva yadapedza inona mino kana dzato kana 30 minutes tichitaura pano. So ndikuedza ngosimbisa kuti izvezvi is so cheap. Like I can tell you futika, besides kuti zviri cheap kuita content, YouTube pachayo, YouTube ndorati muinde munogoogle ma-statistics. Kana isiri pa number 1 iri pa number 2 pema zvinhu zviri kuonekwa kuti kare kwaingova na Netflix nechide mamakambani. But here zvino YouTube is overtaking all these other platform ne-viewership chete. I can tell you kuti nini chaiye kumba kwangu pano, maonero andoita YouTube adarika maonero andoita Netflix. Every time ndikauya pano hazviiti kuti ndikonoona TV ka ndorega kubaya button reYouTube paTV papo. Uimizvi sei kuti content yakuonekwa paYouTube ka yawanda kudarika paNetflix. Vana Netflix reason yekuti vana Netflix vanasanyanya kuona ipapo because Netflix one ine vanhu maati ainobvumira kunge varipo ipapo. Inewo mamovie ainobvumira nestandard dzavanobvumira kuti dzinge dziri ipapo. YouTube
inonzi suku zonke amene inonzi bamba zonke YouTube. Zvose zvirimo imomo zvinonakidza zvisinganakidzi iwe chako kuita selection yako uchichuza chete. You will be spoiled for choice. But unochuza wega woti zvandidi zvindoda kwete kuti ufoseredzwa zvausingadi handika. Uchichuza wega pa YouTube woona kuti content ndoda uyu womusubscribe uyu handimudi womusiya uchingodaro. But ndo zvasiyana manje nana Netflix vanhu zvezviri overproduce. Vanhu havachadi mavhidhiyo kuti akanyanya kuitwa overproduce tereki quality yacho yakanyanya kupurikidza maquality anozikamwa navanhu. Vanhu havachadi izvo. Vanhu vangoda quality yekuona kuti vanodzidza something kune zvinhu zvavataura izvozvo. Vanhu vanoda kungodzidza nhasi ndanzwa zvataurwa naEasy zvogona kunditaura ndimboitawo change focus. Zvandibatsirawo apa neapa neapa. Wotobatsirika munhu wotoenda tautoita zvinhu tatokune imwe level. So guys, aiwa kana ndakungokumotivheta gore rino chandingaita kuti munhu inda unoita content. Tanga utoita content izvozvo. Yes, dzingorona uchinyaro chaina ndiri kuenda kunoonekwa nepavanhu. But chandogona kukudza ndechekuti paunenge une kamera yako uri kwauri koko uri wega. Ndiritegara right now munhu hapana munhu aripo. Ndokutaura chiita zvandoda chiita chero magetsa chero chii chero hapana. Ndangotarisa kumashure kwekamera. Hapana anombondiudza kuti uri kuitei. Saka unongoita zvinhu zvako wega uri pako wega pa comfort space pako pekuziva kuti wega kana uri papo unogona kutaura ukataura uchiita zvose kusvika wakufila kuti I have actually said what I wanted to say. Then woposta then worega YouTube wotenderedza video matenderedzero ake. Ende chandoda kuudza mazuva ano YouTube yakasiyana neYouTube dzayako kare. Zvino YouTube ukatumira video yako kwangoshanda maalgorithm. Video yako vanhu vakaiona vakalike izvo guys muchitoona vakachingolike nekomenta zvinoita kuti YouTube aone kuti muri kufara nezvandataura oitenderedza oendesa uko neukoko. Hazvisina basa nekuti ndine masubscriber 0 like iyeyo channel ine 0 nhasi. But YouTube can start kutenderedza video iyi nealgorithm chete kuti vanhu vanotakirwa nezvete YouTube indofara. Because YouTube chainoda ndechekuti vanhu vawane chekuona chavanogona kuti uyu munhu uyu zviri kunakidza vanhu rega tiite kuti vanhu because zvinoita kuti vanhu varambe vari paYouTube. And YouTube ndo zvainoda zvevanhu vanoswera vakatarisa YouTube. Haidi kuti vanhu vamboenda kuFacebook, haidi kuti vanhu vaende kuTikTok kana vaende kuNetflix kana kuAmazon Prime kana kuDisney. Swerai pano paYouTube. And ndokwairi kutoenda. Content economy guys is billions and billions of dollars. And I can tell you kuti vanhu vakawanda varita mari nekungogadzira tongoti uri teacher uno subject yaunonyatsoziva ndomene. Instead uchidzidzisa kuchikoro kwako kana college kana kuuniversity chitora futi that same content iyoyo wotanga kugadzira macourse ako wocreata YouTube yako yekuti unenge uchingoshare nevanhu vako kana kuti iri webinar ndo zvimwe zvekuti vanhu havagoni kuzopinda vasina kubhadhara. Woita webinar yako wotanga kutsvaga mastudents through YouTube social media. Ukawana 10 20 ukavachaja tongoti £50 for 3 months kusvika wanyora maexam munhu vanhu uchivadzidzisa munhu obhadhara 50. Chimbozvifunga ti mari mastudents anokuziva unotoziva kuti mastudents aya zvinenge zvinowanetsa bo zvinenge uchivaona kana ndokudzidzisa unenge uchitiziva kuti aiziya apa panomunetsa. Ndo vaunotanga kutongoti Israel ndine course yandiri kuitai ratidza mabhururu ako neni ndotoziva mabhururu angu akatodhakwawo asiri kuziva zvikufamba sei. Totosera tatobhadhara £50 takutouya koko pasocial media pako pawebinar uchitotidzidzisa zvako totodzidzisa within 3 months takutoziva kuti zvofamba sei takutonopasa. So unenge watocreate a course that you can actually market on YouTube and you don't need to have 1,000 or million subscribers dzinodiwa. Yes, kuti uwe monetize paYouTube unoda think about 1,000 subscribers ne about 4,000 watch hours ndozvaunoda. But still uchida zvinhu izvozvo unogona kuti ukwanise kuti utoita even usina izvozvo zvandikutaura izvi unokwanisa kuti utotanga kumonetize YouTube page rako usati wambosvika ikoko. Not kuti uri kubhadharwa neAdsense yeYouTube, no, uchibhadharwa nevanhu venyama vari kunze. Because isusu patinokuona uchitaura zvandoda ndakutokutsvaga.
There's a lot of times kuti ndakatoita reach out kuvanhu Facebook anenge asimbona mafollowers but angoenda papo akataura ndine product yangu yandikutengesa inoita zvakati nezvakati, ndotofara neproduct yake, ndoto-reach out ndototenga. Kune mafestival vanogadzira masutu, kune vanhu vanogadzira zvakasiyana siyana, vanotengesa hembe chichi, haana mafollowers akawanda but ukaona sutu yari kusona achigadzira utokuona wega kuti munhu uyu mafollowers akacharamba achiwanda. Because inini ndichipfeka sutu iyo ndichatanga kutaura kuti aiwa ndakaitenga una nhingi ndopa uyu nhingi uyu nakomenta kana uno munhu akapfeka. So guys, hatiite content 2026, hatiite content. Izvezvi ndichadzoka next year inotombo revisita video inotanga kutaura kuti guys vakatanga ndevapi vasina kutanga ndevapi. But what ndinoda ngokutaura kuti it doesn't matter the age yako. Ungaone 50 years, 60 years, 70 kana 90 years zvinonge zvichiri kugona kutaura pavidhio sekuruka. Taurai pavidhio, tinoda ngano dzenyu, toda wisdom yenyu yamunayo for 90 years. Ndokutaura ndira sekuru wangu inino ane uma 70 years ndotozvifunga kuti chatovatumira kamera sekuru. Sekuru wangu siteke. Vatumira kamera ndoti sekuru gadzirai content. Sekuru gadzirai content. Zvame muchiita muchiswera muchirima misakura ikokoka. Content iyo inogona kutondishandura upenyu hwangu. Inogona kutoshandura someone else. Because what it is zvamuri kutaura ipapo indega rasingazvizivi. Because mazuva ano zvasiyana kare kuti munogara padare totanga kutombotaura tsaruka sekuru acho mutsaringoda muzukuru panze apa unodai so mudzimai unomuchengeta so murume unomuchengeta so vana unovachengeta so. All those information sometimes hatichina access to that information. So the only way you can get this information is online. Like say this is for couples, marriages and relationships. Technikutaura zviri maringe nema-relationships. Yes, kutone vamwe vanogona kuti aiwa zvamutaura we don't subscribe to it, but that's okay. Because your opinion yedu ivo your opinion yavo. But what I can tell you kuti opinion yangu inini itode vamwe vakawanda vanosubscribe to that opinion. And opinion yako iwe kutone vakawanda vanosubscribe to that opinion. So chakangokosha ndechekuti maopinions acho iwayo ose ngatimaunze apo. Then munhu ariko achingochuza yake ndoda opinion iyo, ndoda iyo, totende. That's why uchora ndizoenda unovhota, unotoona kune vamwe vanotoda politics, vanotoda umwe anoda waanoda. Ndotla kutaura mazita. But zuva ndotaura. Bhozika musi unoyu mudzimai wangu akatondibvumira akati chero zvepolitics chero kana kuda kupinda. Saka ndakutopinda, ndotokona kutopinda. Ndikufunga mai zvino chingondinetsa chekuti kana ndichipinda ndichipinda ndiri kudivi ripi rani. Ndo ingori dambudziko rangu chete for now. Ndo zvikunetsa kuti ndopinda ndiri kubato ripi. Saka ndinombofunga kuti ndotanga rangu here kana kuti ndongojoina mamwariko. Kaiwa kana ndingotaura zvangu guys kuti even chero uri da kupinda politics imo. Tanga kugadzira mavidhio uchitaura chakanaka nechakaipa chikuitwa nehurumende, uchishare chavari kugona, uchishare chavari kukoniwa, uchishare iyo that information iyoyo i-content. Totoziva kuti kuconstituency kwenyu koko varumboitei. Because dzimwe nguva kwedu hapana chiriko. Dzimwe nguva kuconstituency kwedu hapana chavari kugadzira. So tikatoona kuti kwako ikoko kwauri koko varitomboita zvimwe zvine musoro, togona kutofara kuti iwe ikoko toti at least ava zvakutoita zviri to make our sense. So guys, just do something. Tanga kutoita something paYouTube ipapo unotochinja upenyu hwako. So chandoona ngokuudza shamwari like pandachataura painchitika kana une business rako tanga kutoposta ingave butchery uchiseta nyama yako wakaishowa nice vanhu vanotouya. Because zvinoitika ndechekuti vanhu mazuva ano havachangotengi njengo kuti ndakotenga. Vakudatanga vaziva kuti munhu wacho watombotenga ndiani, otona vanhu vakuina notenga ikoko based on kuti ndiani arombotengesa. So ndizvo kutotanga izvozvo kuti tanga waona kuti iwewe content yako yauri kugadzira ndekupi kwaunogona kuendesa. Wotoendesa ikoko utanga vanhu vanotanga kukuziva, uyu anotengesa nyama, anotengesa mabhero, uyu anotengesa zvekuwelda, uyu anotengesa zvinhu zvekuveza, anotengesa zvemasculptures. Each and everything chauri kutogadzira ichocho. Put it on social media. You'll be surprised kuti vanhu vari kutotsvaga kuti vochiwana kupi chinhu ichocho. Ndonakigwa dzimwe nguva unoziva ndichiona mavidhio anogadzirwa nevanhu kune dzimwe nyika dzakafanana na Nigeria. Vanoita meno maomesera vanoita fish so
miramba, vanobata miramba voiomesa. Ende maomesera vanoita so miramba iyoyo ka vobva vaiomesa hamene yakarola yakatendera chii votanga kuzoitengesa kana yakaoma. Ende vanoona macustomers all over the world because it's actually a delicacy yekuti vanhu vekunyika idzodzo vanotoziva kuti this delicacy iyi inonaka ende tinoida. Fish iyo yakaomeswa and everything. So iwewe unogona kutone zvinhu zvaunotoita unoziva kuti matemba anoomeswa sei whatever it is zvaunoita kana kuti chii. Ngokupa example yefish iyoyo. Just do it mufusha chaiwo. Izvezvi tonaitola mufusha so watakaverigwa nomubhururu wamadhamu wangu paanga akatravela. Unogona kuziva kuti mufusha unogadzirwa sei. Mai wangu waisota mufusha umwe kuti wangu wakaipa. Deva rapenyu angadai autogadzira content so yamufusha. Mufusha uyo uri kugadzira ka tanga kutoita content around mufusha iwoyo. Then utanga kutoita mufusha utanga kuti ndimai mufusha kana kuti sekuru mufusha. Yes, vakutanga vanhu achatoseka achiti sekuru mufusha adzopenga dzoita zvemufusha. After watanga kuita mari manje utenga ane chirori chako chakanzi mufusha enterprise. Vanhu vanotaiwa kumufusha wekubhadhara ndo vanenge vatoo makastoma ako. So ndo vanongotaura kuti ka zvaunoita izvozvo chashinga kungoramba uchizviita. Ende pasamboita munhu anokupa barrier to entry kuti aiwa zviitiwi izvi, aiwa social media aiwa haiti, YouTube haiti, usaite kana kuti inorema kuti haitomboremi. Unongoinda wotanga kutaura. Ende uchitaura zvauritaura izvozvo zvichatofadza vanhu. Ende zvafadza vanhu uchatoona kuti vanhu vakawanda vanogona kutanga kutokusupporta based on what you are saying on social media. So guys, kana mamusati masubscribe pavlog rangu rineri, please just subscribe and share this content. Maybe une shamwari yako auda kungomotivata kuti atange YouTube, atange kana social media. Chingomotivatawo. Manje nchataka kutoita malesson ndichitobatsira vanhu kuti vanomonetize sei, vanogadzira sei mathumbnail, vanogadzira sei chichi. Zvakawanda zvatogona kutodzidzisana zvikatokushandira upenyu hwako. So guys, musambotoswera muchitombo garira nguva like nguva yose unoswera iwe uri paTV uchingoita dzimwe nguva zvinhu zvisina chingozvidedheketera kana 1 hour chete. Video inoyo pamwe yakareba about an hour or less, maybe 40 minutes or 50 minutes, I don't know. But usati watombodi chingozviita nguva yekuti unogona kuti just a few minutes dzaunongodedicata muupenyu hwako kuti haiwa rega ndimbotaurawo nezveichi chandiri passionate about. You'll be surprised kuti chinhu ichocho chauri passionate about ka chichange chitobatsirawo the next person ariko chotokubatsira utoona kuti munhu atobatsirika. Just for those simple things vanongofunga kuti it's simple. It's not that simple. It's something that can change someone's life. Guys, mari iriko kunzo. There's a lot of money on social media. There are millions of dollars on social media. And I'm so happy even kuno Zimbabwe ka YouTube chaiyo. You can actually get monetized, get AdSense. Uri kuZimbabwe koko. Yasanzi mungaona Facebook ndo watu unogona kuti unde kuSouth uchidi, but kana uchigona kutoenda kuSouth koko kunoita mari enda kuSouth. For now chakakosha vhura page rako. Tanga kuita zvaunoita, build ama customer, build ama followers. Then after that zvekuzomonetize nema followers tozozviona, zvekumonetize nema inonzi YouTube kana Facebook. Unozozviona pa later. But for now tanga chete kutanga kutoita zvinhu zvako, then uchitomonetize maybe nevanhu vari kuda business rako kana vari kuda zvauri kuita kana varongofara newe. Umwe anogona kungofara achikuhwa uchitaura kuti uyu munhu anotaura zvakanaka, ndoda kuti azoitawo MC pamuchato wangu, kana ndoda kuti azoitawo maybe amboitawo speech kuvana vechikoro kana kupi nezvaarongotaura. Umwe anogona kungofara neizvozvo chete, hada kungoti auya azombomotivatawo vashandi vangu kubasa. So it doesn't matter kuti uri kupi kana kuti chi, chakakosha just start to do something, and before you know it that something chinogona kuchinja upenyu hwako or going to change the next person. So chekutanga maybe chandikati unotanga sei izvezvi ka focus on that content or that topic yaunonyatsoziva very well yekuti unogona kutora nguva kana 10-20 minutes uchingotaura pasina ari kukubvunza kana kuti chii, uchingotaura uchibatsira vanhu. That topic that you are passionate about, focus on that. Kana iri business, focus on that. Kana iri anything chauri kuda kutengesa, focus on that. Before you know it, you'll be seeing kuti watoone vanhu vakawanda vari kutoda kungozivawo maringe nezvauri kutaura izvozvo.
And these days, a lot of people have data, a lot of people are always online. And before you know it, you'll be reaching out to many, many people. Vari kunze uko. So first now, focus on that little thing. Start now, use that phone yaona iyoyo. As long as phone yako ine camera, of which a lot of them have now. Use that camera. Don't worry about kuti quality and content yako yakaita sei for now. Don't focus on that. Yes, it's going to be important in the long run, but for now, don't focus on that. Ukaisa kamera yako ongoita nayo iri padhuze, and unoziva zvimwe futi zvaufanira kuziva kana uchishandisa kamera tongoti iPhone. Yes, kamera yekufront inoshanda, but haikupi best quality. Saka unofanira kudzidzira kuti ushandise kamera yekuseri. So which means kuti unenge uchitaura but usingazvioni iwewe. Kana uchigona kuti uise mira yako apa uchiona pamira, woisa kamera pamberi pemira kudai so yakadai so. Uchishandisa kamera iyi zvinhu zvinogona kubatsira, because chakakosha kamera yekuseri inokuburitsa better quality. Then wapedza kuitawo better quality yevideo, you need also better audio. Kune zvakawanda zvimamicrophones zvidiki zvimawireless zvaunogona kungoshandisa, because munhu kazhinji akawa audio isingaiti zvakanaka, vazhinji vanogona kusaramba vachiona zvaunenge uchitaura, because audio yacho inenge isinganakidzi kuteerera. So zvinhu zvakakosha zvekuti ungozvifokasa, because audio ikangonaka kazhinji, because zvinhu zvekuti kana iri seYouTube mazuva ano ndotoplaya ndiri mota YouTube ichingorira, dzimwe nguva ndisingatombotarisi kuti ndiana kutaura kuti ari kuti chii, but ndichingoteerera chete information yauri kundifeeda nayo. So zvinhu zvingokosha kuti audio yako inge very crispy and good quality. I hope yangu audio iri good enough for you guys. So guys, ndo zvanangotanga. This is my first episode for this Israel Sundawo vlog. And this is what ndichati chiko is a vlog. Is a vlog, I think. And I think Israel Sundawo vlog will be the best. Israel Sundawo vlog. That is a vlog kumberi. So that is ndopaka freedom. Because musi ndikada kutaura nechirungu ndotaura. Kana kutaura neshona ndotaura. Ndikada kutaura zvandataura ndongotaura. Because guys, kwatikuenda ukoko, munhu iwawo ne personal brand rako. Iwawo nezita rako rekuti you can actually go kwawaenda kana tokuziva kuti handini ingi anoita zvakati. Chikoita zvaunoda ungozikamwa nazvo. Then zvichikuchengetera mhuri yako, zvichikubatsira mhuri yako muupenyu hwako. So guys, ndingoda ngoramba achitaura, but I think at some point unofanira kuzorega because vanazoti ari kutaurisa. But guys, I hope mazvinzi. See you in the next. Njazama kuti at least once every week or twice. Se vlog chero every day ndogona kuzviita, but I think nenyaya yekubasa nechichi ndingofunga kuti maybe kana ndikaita minimum once or twice a week ndofanira kuuya futi guys kana ndichitaura nemi nenyaya dzimwe nguva ndiri panze apo, dzimwe nguva ndiri pamba ndichingodaro pane ndangowana kamukana ikaka ndechitoita vlog ndichikuudzai dzimwe nguva ndogona ngokuudzai nhasi ndaswera ndichiitei, totongokutumirai mungoona kuti ndaswera ndichiitei, totongoseka topedza zuva rotofamba. So guys, hatitangei, hatitei YouTube, hatitei mari paYouTube gore rino ra 2026. Thank you so much for watching. Have a good day.